mosoka para. Mochecho kana ndakapara ngaiwe iri munhu ndataura nyaya yangu. Zvandikutaura kuti inini kubva pakutanga posi ndichitanga kudana naamaya. Mushopu mava kutaura kuti ndimavo amusi mavo ndimangu. Zvisanga senemba yacho nandiyavu yanishandisa ndikubhadhara rendini. Ndikubhadhara rendini. Ndichisvika kuna amaya vakanditi inini handina murume. Ndakaramba kudhara nemurume. Ini ndakagara ipapo ndipo ndakaita ndifunga 30 days. Ndichipinda mumba imomo handina munhu wandakamboona ini. Ipapo ndakatononoka ndainonoka kubva kubhora ishomboti pamwe ndone munhu wandakamboona ndakatombobata foni yavo ndakaenda naye handina kana chinhu chandakamboona. Ndiyo mataitogara taigara tese mumba imomo. Taigara tese mumba imomo. Ndini ndakatotsvaga imba iyoyo yekutogara. Ndati maigara chiunzo anda uchakatsvagwa nani. Ndina kubvunzo wangu. Ndakubvunza chakatsvagwa nani wochuri. Neni? Ndipa mhinduro yemunhu wasina kubvunza. Alright. Ndati maigara chiunzo ayi. Mumba wati maigara besi maigara chiunzo ayi. Taigara magariro edu ti vaviri imomo. Sei. Samurume nemukadzi here. Samurume nemukadzi. Hasha TV nyaya sezvadziri. Claim iri kuti Gabriel unodiwa kudare. Nemhosva yekutora mukadzi wa Edika. Kuita wako ndokuzobatwa uri mumba zvakare. Zvandanyoresa Edika ndozvawakanyoresa. Gabriel zvandaverenga wazvinzwa. Ndazvinzwa. Unobvumirana nazvo here ungu kwete? Kwete. Mukadzi wacho ari kupi? Mukadzi akatorwa ari kwete. Mukadzi wakaru? Gora 2023. Ndizini ndokwaakatanga kufambisana nemadzimai. Ndokubva tatombonesana zvimwe zvingatwa kumafoni. Madzimai akatomboenda. Taurisa? Madzimai akatomboenda. Madzimai akazodzoka nemushure mekuti ndandisina proof yekuti vanodangana zvashore. Ndobva ndaripira mukadzi mbatso. Takugara tese kudai. Ndobva zvatanga kusvika takaonesana mafoni kusvika ari pachiri ndofona mani. Ndikofoni foni yanga kuri. Kusvika tanetsana mukadzi atotsemura foni basi. Nekuda kuye mukomana. Ndichitsvagisisa zvekufamba semadzimai akabva ndamura kushupa kuna munhu ari pasi amuchera. Ndakaenda zuva rekutanga ndifuriwo ndipinde wavharana. Kwangu kuziva pane zvekuitesa zviviri. Zuva rechituru ndokanda wandiwo ndichitsvaga nyaya dzangu ndaona kuri paapindi. Ndichisvika muendano madzimai bvaidoti kurikuri akati atiamusikufa. Ndokavakanyaga unibva saka mwaive netoshi. Pakuvhima netoshi pakazonazvinika bhandiwana munhu akashamana kupfeka. Ko airosina kupfeka munani munhu vradhotisa zvakanzamuna munhu sangoyo vanovhura kuno tarisai hamuna munhu ndokati vanopinza kiteni vapinza kiteni vaonerisa kiteni vandanovasangidzira kuti zvinodongoneka uye vakamuvhenya akaona uyu akaungana ndokana totikoaizonekuda katitauritanisani kuti zvinofamba sei mukadzi wangu ndokaramba akanyarara madzimai akabva kwanisa kunibata imakumu kwakuti iwe rizini chikuda utisi uyu ndopakavhura tuwaida kuti atisi ndobva ndakwanisa kuona kuti ndichinobata madzimai akabva avhura ndobva abudiro futi watanga kundirwisa pamwe chete nemadzimai kuti akupingane vanhu vanga ndinavo vangatati hambe vandibatsira bvandibatsira kuti ndechibata uyu chimbata mukadzi vatisakadzoramo ane shamwari zviri kufamba senge mukadzi ndakasingazivi kuti madzimai avo saka ivo wandibata ndikubvuma kuti wandibata zvishuwa ndiri mukuda kuti tiite sei. Right. Kana wapedza ng'ombe. Listen. Ichokwadi here kuti wewe udanane nemukadzi waini. Sorry mama.
inini andaskada alright ndatini ichokwadi here kuti iwewe haudanane nemukadzi waEdgar hungu kwete kwete haudana naye handidana naye ichokwadi here kuti wakawanikwa uri mumba nomukadzi waEdgar mumba mangu munogona mumbako munogona musiri mako asi wakawanikwa muri mumba dzaive nguva yeEdgar nai muri mumba kana kuti muri muclassroom semuno nanaenoko muri tu ichokwadi here ndandiri mumba ichokwadi ichokwadi musina kupfeka ayo kupfeka ndandakapfeka kana iwe pawakanditora mavidhiyo acho ndandakapfeka alright ndiri mumba atfana zvatinyararei nomudzimai uyu kuwanikwa muri mumba muri tu papa nimumwe kuti mamuri tu ayo tandiri tu mamuri tu sei akawanikwa mumba mamakanga muri imomo whether ndemako ndimani mamakanga muri mo sei akawanikwa imimi muri tu aidei ini ndindakatoenda imomo ndakaenda imomo mamuri mumba manda pamusoro inini pakutanga takavhura ndiwo mataitogara taigara tese mumba imomo taigara tese mumba imomo ndini ndakatotsvaga imba iyoyo yekutogara ndati maigara chiudzo handa uchakatsvagwa nani ina kubvunzo wangu ndakubvunza chakatsvagwa nani woti neni ndipa mhinduro yemunhu wasina kubvunza alright ndati maigara chiudzwai mumba wati maigara bese maigara chiudzwai taigara magariro edu tiri vaviri imomo sei Samurume nemukadzi here samurume nemukadzi saka waidanana naye ayo ndio panga tichitaura kuti pakudanana pachona inini ndakasvika kumukadzi achinditi handina murume inzwa akashamba teerera ite teerera ndakubvunza kuti unodanana naye waifana kungotaura chete kuti ini ndinodanana naye ndinozokubvunza chikonzero wakadanana naye ndobva waizokwanisa kuzotambaradza kusvika ipa izvozvo zvinoona kuti netseipa alright atidzoka handiti kafi tidzoka waidanana naye here mukadzi ndaidana naye waiziziva here kuti mukadzi waEdgar handaiziva hawaiziziva Edgar ari kuti kumashure uku mune chamakamboita kuti mukashupana uchidanana naye kuti hungu kwete kwete kumashure kwete wakapedzisira kuona Edgar kana kuti Edgar unomuziva kusvika pamakore mapi ini kutomuziva kuti ndeuya ndimuzive kuti ndeuya Edgar nokuti ini ndoswera kubasa ndichidzoka mubvunzo wangu uri kuti iwewe wataura iwewe kuti hawaizwa kuti mukadzi wemunhu ko pamakaita kikirikikiri izvezvi tiri kubvunzwa kuti mukadzi weuyu ngauyo ari pabhenja zviri kunzi hapo iwewe sei uri kuti iwewe hawaizwa kuti mukadzi wemunhu aive chii ende airwisa chii kwauri ndio mandakatanga kutozoziva andiudza inini iwe unogara makesi yakawanda iwewe wabatwa nemhosva chekutanga watanga nekuramba hauna kuramba here paplea wati iwewe kwete waramba wega paplea waramba asi mukufamba nekubvunzisiswa wabvuma kureva kuti upombwe wanga uri kuitika une mukadzi wako here ndine mukadzi wangu aripo saka kune uyu chii chaukaenda uyu waimuziva kuti uyu shamwari yako aiwa ina ndaimbomuziva ini
Asi iwe wakarora. Saka muridzi wemukadzi ndeuyu ari pano. Amhangara nokuti akatorerwa zvinhu zvake. Property yake mudzimai wake. Iwewe paukamira kuseri mukati memba wakawanda waiwandei? Aiwa ndasina kumira ndakawanda mama. Wakangoita sei? Ndakatogara pasisaga kuti ndandakawanda. Ndosaka naida kutsanangura mune murumu yangu ini yandinoshandisa inini yandobhadhara rini. Ndangali mukati mo. Na mai kimbani. Ehe. Vasina kupfeka. Kwete ndovasina kupfeka. Kupfeka ndandakapfeka kana pawakantora mavideo ndandakapfeka. Asi mumba ndio manga ndiri ndakagara. Zvinokuti kukabiwa zvinhu maCID vakafamba vachisecha vakasvikoona zviri mumba mako iwewe vanoti ndiwe waita sei? Vanoti ndiri ndaba. Vanenge vanyepa. Akana pabiwa zvirimo muone kwasina kunyema. Okay, zvinapa iwewe wakaonekwa mumba mako imomo uine mukadzi wemunhu. Ndipo hapo mama. Saka ndio pane nyaya yako. Ndio vangachida kutsanangura. Hapana tsananguro. Unotsanangura kuti kuti kupure kuti hapana zvakaitika. Zvinhu zvemuridzi uyu. Ndio saka tiri kumuti iye muridzi wacho dai atezvara vanga vari pano taida kubavhunza. Nokuti handisi kukurudzira kuita kwakadaro. Outright. Iwewe wakaenda ukatora mukadzi wemumo wako. Saka wakabira futi mukadzi wako sekure wakawaita kuti wakarorwa nomukadzi. Ari kuziziva? Vakatoziziva. Kuti wakabatwa? Kuti ndakabatwa vakaziziva. Saka ndopa. Wakawanikwa uri mumba isi yako. Wakawanikwa nemukadzi wemunhu. Muridzi wemukadzi wanga uri kudei. Ndikuda nditange nokuvhunza kuti mukadzi wako uri kumuda here? Auchakwanisa. Ane makore mangani? 25. Ko zvakaitika wakaenda unaona tedzvara wako kunovataurira? Vakati chii? Anzi? Saka wanga wabisei kunana tedzvara kwacho? Wakanorohwa. Pane vana? Vana vangani? Pane vana 2. Iyo notsi pani. Pane pataurwa nechinanga pandoda kuti mubatsire pakupa mutombo. Wati wakangaona amai vani? Kumba. Ndina amai kimbani. Amai kimbani. Saka unotoziva kuti vane mwana anonzi Kimbani. Baba wake ndiwapi? Baba wacho ndo vakati ndakanetsana nawo, handisi pamwe chete nawo. Ndosaka ndakuvastanga kudai. Chitera jaji. Izvo handizoziziva. Saka ndikutaura zvavakanditaurira ndo zvandakateera. Okay, ngatifambe. Saka iwewe pakutorerwa mukadzi wako achiri mukadzi wako. Usatomba sheri, ndiwako. Saka iwewe wanga uchidei? Taura kachauri kuda chacho. Vasura bali mambo ari kunzwa kuti uri kudei mwana wangu. Vakarwadziswa zveshuro. Mukomana ari kubvunzwa, muridzi womudzimai ari kubvunzwa namambo kuti anodei pakutorwa kwakaitwa mukadzi wake nachitsinde waakawanikidza. Iye ari kuti anoda mombesere 8.
kwa mtongo wa chinyasoziva edika muchidimbu kufungidzira kwako mari yese yakabvisa kwatezvera kuengasvike pai 3000 saka hasi romba 8 munhu unoziva sei kuti vana vechidika vatotenda muzinwa mambo makope muno painge pakaurayana chiitiko icho hachiwanike chigonyana chigosiya munhu ari mwana aripera ine rufundo rwakaita raitende ndisine chiembosi amatadzira made yavo chisingaite ndakati mumweni anogara pakata iwe mukadzi wako kuti aende kunotsvaga chimwe chikomba kunze mukati memba chicho waimushayisa bonde waimupa aitoramba ndidzi ainga agutakawo akasiva unoita basa rei kweunoita basa rei unodhiraivha ko iwo unoziva here kuti pakutora vakadzi vevanhu ava pane rufa saka wanga washingirei kuti uningirike ndizvanga ndichitsanangura mambo kuti inini ndichitanga kudana naamaya mwedzi April 27 April vachibva kushopo vachienda kushopo vari kushandisa inini nemumba mandi kushandisa inini vakandudza kuti ndakasiyana nemurume handina murume ndizvanga ndichitsanangura kumushopo kwamushandisa kwake uyu iri pashereni nepabhakosipa kwakareba sei iwe rega kuti nyebera rega ndikudze imwe nyaya kana udanana nemunhu kana mukadzi muku kana musikana unototanga wabvunza kuti munhu anofamba sei une mazuva akamuda kuti hari asati akuda iye uchimutsvaga kuti unhu hwake ane bhihevi yake yakaita sei iwe waitozviziva kuti mukadzi wemunhu aikana kuti nyebera because the same growth point bare waitozviziva kuti kutoba waitiziva izvozvo kuti mukadzi wemunhu vatifuramba yemunhu yako ndoyakusarakamira vana vadiki vana munhu uchakuziva nyarayo nyara usana kuta zvakanaka nekwatamsaso wako urumbarubasokuenda zvakanaka zvakaipa zvakaitwa watouraya mandiyazi wachiwa yakanga ari kumba kwanetika shopi yacho ndeyani uyamwana mabosika madzimai angu shopi ndeyemadzimai akomwa iwe mukadzi uyo akuitira basa kushopa kumba kwako kushopo kwangu inyumba yacho asavakureni shopo yacho naini ndinotobhadhara mukadzi wako anoziziva ndezvari kuita zveshopo mukadzi wako ari kuziziva kuti iwewe uyu mukadzi uyo ari kumutengesa mushopu mako iwe uchimuita mukadzi havanga vasingazivi izvozvo saka anga iyo yanga iri secret yangu kwandiri nayo izvo vanga vasingazivi saka ko mukadzi wako imbosvafuti yauri kupara kai izvo zvandichikuramba izvodaira izvo zvandichikuramba kana iri mhosva iri kupara mukadzi wangu saka achiteerera uchinzwa kudzivirira kuita kwakadaro vakabata uyu mukadzi uyu ndinofunga ane chigandanga mumwoyo make paukavabata iwe uchida kuti unonyatsobata mukadzi wako anga ari kubetserani aibetsera kuti atize ndinokumbura kubvunza kana achiti mushopo maemake panambata aida kutiza aitize kana mushopo make manje ndopindura handina kutiza kwavari ndakatouya kwavari ndichitovabata kwavari onge mashure machinge vakandira demo ndakatobata ndichiuya kwavari vakarikandira demo ndakadzokawa nemagodi mumusoro ine ndakaitouya kwavari chiteerera uchinzwa pane inonzi public arrest akashedzera vamwe vanhu vakazouya kuzobetsera ndizvo ndakazona varipo vanhu vanouya vega vakangonzonzi apa paitaka vanouya vega mwari akangozvisika zvakadaro
Kana paita noise apa unoona kana nhunzi dzinoedzeka. Saka vanhu vakangoyoveka kuzobetsera mumwe wavo. Saka inawi teerera inawi teerera mukomana iwewe mombe dzauri kuda apa uri kutora mombe dzi uyu uchidhivhosa here kana kuti uri kuita seya? Kuzoonesana natezvara. Mukadzi wako kunyara nekucha saka asina kuuya. Taida kunzwa rutivi rwake, asi anoda dzidziso. Runzvisa zvimwe mhosva dzamuri kuparadza hadzisi mhosva dzofange dzichiparika, asi zviri kuitika zvimwe zvacho nekushayiwa kwezivo. Saka iwewe pamombe 8 dzawataura, vana vagere nani? Akaenda navo. Saka ipapapa kana iwewe waenda vamuri kushungurudza vana kako, mamombe 8 idzi dzinenge ndiani ari kunobhenefita pamombe 8? Sei? Chiteereresa uchinzwa. Vana vati vangani? Chiteereresa apa mhosva yavakapara nekudhisteba vana ava izvozvi kupfungwa mavo nenoizes yavakirieta mukati memhuri. Chekutanga, inini ndiri kuona vakurambana kwevabereki kana kushungurudzika kwevana ndizve pazvichagumira, asi ndinoshuvira kuti dai manzwisisana, uyu aziva kuti uyo mukadzi wako iyeye, nokuti vazhinji vamwe vari kudzokera kuti kumereji inoramba ichienda mberi. Unonzwisisa? Pane kuregerera pamakondisheni chinosungira kuti patinozouya tichiti hatikuridzire kuparadza, tinoitira vana. Nokuti vana vanokura vasina vabereki, pfungwa dzavo dzinokanganisika, dzinotora makore azvifudzike muupenyu kukura uri nherera. Asi maperenzi yako uchivaona kuti vanogara uko, baba vari uko, amai vari uko, zvinorwadza kune vese vakakura dziri nherera, vanoziva kuti zvinorwadza. Iwewe inini ndakuti muno munyika mangu kana pane chiitiko chakaita chakadaro chekuti mimi vabereki mumwe wenyu atadza kuvimbikana, matadza kuchengeta vana vamakapiwa naMwari, ndinenge ndiri kuti apa uchave chekutanga 1 wati wakabisa 3000 kunorora, ndizvo 3000 divided by 350 inopinda kangani? Vari kuita maths? Divide by 350 9. Mese makaenda zvikoro zvakasiyana siyana. Answer must be 1.
for the disturbance kune vari kuzviita kuti muva munorega kuita tsika yakadai. Aiwa vana vanoripwa, vanotora ndanzai pane vana vaviri, mumwe anopuwa mombe inoenda kumwana, imwe mombe inoenda kunomwe mwana. Mombe dzinofanira kunge dziri hadzi, then imwe chete yoita bhuru. Idzo iroro danga iroro nderevana kuti zvamunenge mazodhisaidha kuita ndezvenyu, asi vana ava danga iroro sabhuku anofanira kuzopota achiona kuti mumusha imomu muri iyi vana ava vane bhenki yavo, akaunti yavo, mombe dzinenge dzichizobereka. Ende mumusha masabhuku munenge maitirwa zvinhu izvi, ndichada zunde sango rekuti mombe dzakafanana naidzodzo dzinofudzira ikoko. Imombe dzokuzoti kana mukazofunga muchirova nahenyu baba namai muchienda kunonetsana uko, asi vana vanenge vari safe kuti chikoro chavo chinoramba chichienda mberi dzikapota dzichiberekana. Handino kurupanzwa baba wacho. Imombe nhatu idzo dziri kuenda kuvana, then nhatu dziri kuuya kwauri, uri kupanzwisa. Then imwe chete inouya kuno kuna mambo kudzivirira kuti kuita kwakadaro andikude mudunhu rangu. Kune mumwe anenge azozviita azive kuti ndo mutongo wacho, pane penalty. Penalty iripo imombe imwe chete inoya kwandiri, wazvitira mudunhu manyahundi, andidi tsvina, ndoda mhuri yakarongeka. Vasikana vakatowandisa, vari kuda varume. Ndinotokurudzirai kuti kana uri murume akakwana, tora kana 3 kana 4 kana 5 kuchengete. I'm not monogamist. No. In my country, in my state, I want people to keep each other well. Nokuti varume mukatadza kunotora vasikana, munoti vanonoponera kupi? Munotorerwa kuMozambique, munotorerwa kuMalawi, vanozoenda kuAmerica. Vana vanenge vachifanira kunge vari madoctors muno, voenda kunobarirwa kunze uko. Noti munenge muchichakurora vana vasikana vamuinavo muno. Ivai varume. Saka iwewe unobisa mombe 7. Wazvinzwa? Ende dziri kudiwa nemutsindo. Ngatitange kutounganidzwa. Ndinoona ndipo pacho. Then mari yekoti yakatenga nayo samanisi inofanira kuti idzororwe kwauri. Sorry. Achiri vanongorwara vamaoko avasi pamusangano. Zvakanaka. Ndofunga unoti chii? Yeah? Saka mwende munogara zvakanaka. Iwe unotanga kutsvaga mombe ndokupa 7 days. Zvinoita kutsika dzedu. Unopisawo 2 3 zoenda dzonovhara dzimwe chitsutsi zvangu. Urunza here? Une chekutaura? Ndine chekutaura. Taura ndandiripo pakupindura pakutanga pati. Mukana wacho andakuwa. Chitaura mukana wacho ndokuti mosa wakapara. Mosha yacho kana ndakapara ngaiwe irimo ndataura nyaya yangu. Zvandikutaura kuti inini kubva pakutanga posi ndichitanga kudana naamai avo. Mushopu mava kutaura kuti ndimavo, hamusi mavo ndimangu. Zvisanga senemba yacho nandiyangu yanishandisa yandikubhadhara rendini. Yandikubhadhara rendini. Ndichisvika kuna amai vakanditi inini handina murume. Ndakaramba kudhara nemurume. Ini ndakagara ipapo ndipo ndakati ndifunga 30 days. Ndichipinda mumba imomo handina munhu wandakamboona. Ipapo ndakatononoka ndainonoka kubva kubhora nishombooti pamwe ndone munhu wandakamboona ndakatombobata foni yavo ndakaenda naye handina kana chinhu chandakamboona. Kuti ini ndinzwe kuti pane munhu aripo. Order. Moswa dai rakanga riri demo
dai rakanga riri demo muridzi wemukadzi asvikoona chikomba chine mukadzi chine kodzero here yekuti chibate mukadzi wemumwe ndati iwewe kuti ubatwe nemukadzi wemunhu dani wakangotanga nokukuisa demo kwaiti wafirei wangosingazivi semawira rakatoita chinonzi offside offside kubuda kudarikidza pane zvinhu bhora unenge wabuda offside wabuda kudarikidza pari kugumira zvinevo wakadarikidza kumurawo wekuwanana wekuchikudzana pakuchengetana nekuchengetedza vakadzi vevamwe saka iwewe mhosva yako hazvinei kuti wanda unobatirwa kuHarare kana kuti wabatirwa kupi. Mhosva iripo ndeyekuti mukadzi uyu kana akakudhisivha, unonzwa kudhisivha kukukonzeresa kuti upare mhosva, kamweya ikako ndio kakabata panguva iyoyo ende ndiko kakatonga. Antiwa zinzo mukana wekutaura ndiwo uwa wapiwa wekuti apa inini andizvidi zvakaitika, kana zvisina kukubudira zviri fair in the way you want it to be. Murau wangu uri kuti upombwe handisi kuda, saka chaunogona kuchema nacho kuti ugone kuripa mukadzi wacho iyeyo. Kana uchida iwewe unogona kumusuwawo kuti wakandiparisa mhosva, nokuti inenge kana imimi ndimunenge makubuda makutana tiona shamwari inini iwewa ndakakufimba, iwewa wakauya ukandipfekenurira ukandida asi tabatwa. Andiwa zinzo ipapo ndio inonzi offside, kwadirira whistle yadirira kune mukadzi wemumwe. Andiwa panzo saka iwewe ndizo zviripo, ndio judgment yandapa. Kana uchida murau unotaura kuti kana usinda kunzwisisa unokwanisa kuenda kuita appeal. Wazinzo saka ndiri kuda wawarwadzisa ubhadhare compensation. Zvanzina mambo iwewe unofanira kubhadhara mombe dzinosvika 7 dzaunofanira kubhadhara. 3 dzichaenda kuvana, 2 dzachene dzinenge dziri hadzi, chimwe chete chibhuru naika. 3 dzichaenda kumuridzi wemudzimai, imwe chete ichauya kuna mambo kudzivirira chimiro chokutorerana vadzimai. Iwewe kana zvese izvi waona sezvine kuremera, wapiwa zvakare mukana, a piece of advice yokuti unogona zvakare kukwirira mukadzi iye kuti wakandinyepera kuti hauna murume asi nhasi ndazobatwa nemhosva. Mobatsirana kubhadhara zvinhu zvipi nomudzimai iyeye muri vaviri. Iri nhau yokuti wafunga kuenda kumusoro mambo havana kumboramba, unogona kuita appeal yako, but ndoda kukuyambira kuti vazhinji vari kuita appeal vakatarisana nechimiro chinenge chenyaya yako iri so obvious, vanozolamenta pamberi kukungura kuti ndakazviitirei, nokuti makosi acho anobva azotutumira kupfuura zvaanga ari. Takanzwisa nokuti meja sikanosiko kubvunza kuti wakabatwa here hongu mukadzi wacho ikoko kunokuma mavane romo rakanaka, asi regai ndikusanangura iwe ruzhinji mose kuti Majesty vakatipa simba rokuti mambo vedu ava kana munhu aramba kuuya kukoti chinotaura mapurisa kuti mhanyai izvezvi munomusunga auye. Takataurwa zvizvo naMajesty, zvandiri kutaura izvo hazvina 5 days tazunzwa naMajesty. Saka ndiri kukukumbirisai, whether uri pane gomo, whether uri pachiweshe, whether uri paHeadman Nyachuru,
takapiwa the same education chose pamwe chete kuti anenge aramba bracket riripo muconstitution yedu ina mambo constitution number 19 inotsanangura ichiti mambo kana ndi headman vane kodzero yekutuma munhu nevahandicaps kunosunga munhu iyeyo agowiwa naye kana kutokufonera zeta rapivi tende nomutora. Saka ndiri kutsanangura kuti the choice is yours, the ball is in your court, so be a good player. Sumukai. Ndinozvanda kutaura kuti nyaya yachinaina mambo matauro amuri kuita ka ini ndikutaura kuti madzimai amati ndiwo vanenge vakakuisira problem handika ini ndikuzvizvambira kuti inini ndakaenda inini vandudza kuti handina nyasonditeeresa ipapo saka ipapo vanozobatsirika sei nekuti inini vakanditi handina uye pandakaenda pachionaka ndaita 30 days hapana munhu wandakamboona kana chinhu chandakaona kapanyazobuda. Okay, wenda kuona kunge wakangwara wakaita fomani. Form 4. Okay, good. I think you are literate. Chitenesa pamapika kupika kuita sei? Kupika kutaura chokwadi. Kutaura pamberi paMwari. Good. Yeah. Pawagariswa apa vachikuvhuna kuti ukadara nemukadzi wemunhu wataura chokwadi. Ndaramba ndati andisuze ndatsingazivi. Ndataura chokwadi. Waramba kuti hauna kudanana nemukadzi wemunhu. Ndozvawataura papli. Uri panzwa? Papli waramba kuti hauna kudanana nemukadzi wemunhu. Ipapo pega panokusungirira nokuti uri munhu ane kaelementi kekuramba zvazviri. Pamushure pekuburitsirwa umboo ndopa wabvuma. Saka izvozvo zvinondikwalifyisa kuti ndipe judgment nokuti izvozvo ndio zviri kutaura kwandiri kuti uri munhu anogona kutaura chokwadi ende uri munhu anogona kunyepa sezvawaratidza. Saka ndisingapedze nguva yangu ndesaka ndasvika pajudgment. Kumwe kwese kungave kumboita hedu nharo. Saka ndataura kuti inini ndakubata nemhosva yekuwanikwa nemukadzi wemunhu. Ndipo pane nyaya chete. Saka iwewe kusainiswa kunoitwapo advantage yakweni kungotaura kuti kana uchizoda kufamba mberi vanozobvunza tinotasa muregister medu kuti zvechokwadi munhu takamutonga musi wakati. Andinozvinzwa kunoenda kunogumira nyaya yako ndinenge ndiripo nokuti unenge waisa signature yako apo. Unonzvizva? Kuramba kubvuma zviri kwauri, asi pakuramba kunyora pakusaina kuti hauna kutongwa zvinoremera iwewe kana wakuda kuti nhau yako iende mberi. Ndiko chinokuramba kuti akaramba kusaina atina kumutonga atimuzive. Pamwe uchandifuna ndiri kuHarare ndokuti chekai muregister woona kuti hamuna pana pawakasaina kuti wakatongwa. Saka I'm not a computer kufamba nichiziva kuti wandatonga ndeupi. Ndisaka pane bhuku rekuti wanenga munhu wega wega atongwa muno mudare ane nhau inenge yapinda mudare kuwina kuruza anonyorapo kuitira kuti mangwana. Saka iwewe ndio pane nhau yako usumuka, other processes will follow. Azvina kureruka ukuzvinzwa. Azvina kureruka ndine urombo. All right. Ndinotenda zvinorwadza asi zvinoguma zvinopera. Ndesaka ndataura kuti mukomana uyu anokwanisa semutongo wandamupa nokuti aramba aita kunge asingazive nyaya anoiziva kana akatombobatwa kumashure uko. Aiwa ndinokutendai, chengetai umboyo nenhingirikiro zvamakarekodha, chengetai nokuti kana ane nharo tinosangana ikoko haikoti ndege ndiko. Vabereki mukadzi kutotadza kuuya kuno asi vatotadza kuenda kunyaya. Ndakwanzwa muvanhu. Nodaro mwana pfungwa vanhu. Ameno mama.
Mamuda tichaura baba. Pamusorei mambo. Pamusorei makutwetaura. Sezvo mazovati mukomana uyu ane nguva achidanana nemukadzi wemunhu. Womugumbowo hwokuti vanhu vanga vabatwa hwasati hwawanika. Changa ndichida kukumbira ifuri yakaiswa nemurume uyu yekukumbira kuti dare riedze kupaongorora kuti uyu zvaangachifambidzana nemukadzi wemunhu vatora time vazobatwa nhasi pakaberekwa vana uyu chaanongoziva ndechekuti mukadzi akatakura mimba pakaitwa vana vaviri kuti tichiziva kuti vana ndevake ndo chimwe chinhu chasara chatoda kukumbira ichocho kuti dare pamuri kupa judgment tiri kukumbira kuti vanhu vaendeswe kuDNA vese uyu nemukadzi nemwana iye reason uyu nemukadzi nemwana zvochinyatsodzekesa tizive kuti mwana wacho ndewani wechipiri wekutanga tine chokwadi chekuti mwana uyu ndewake asi kana tichizoda zvedu tichaitisa futi maDNA kuti tive nechokwadi chokuti mwana vana vese ndevake asi uyu wechipiri tibatsirewo panhau yedu yeDNA isati kurambidzei munogona kunoita DNA asi kana iri DNA yamuri kuita ine approval yedare ramambo Makope munhu iyeye anenge aita that biological test anoziva nemaresults acho muno haakupei outside elsewhere anoyanawo muno oopenerwa muno handitika tobva taverenga isu ndisu tova vokutanga kwaverenga from him iye azwanabva kumushini asi kana zvinhu zvokuti muri kunoita zvenyu kunze izvo zvatikurambidzei kuda muno right. So if that is the case now inenge yapo ndeyekuti anokwanisa kuzoita incur macost ebiological test acho ndiani muri kuti here ari kuti inini vana ndiri kuvadhauta obvisa macost kana achinge abvisa anezenge awanikwa aine mhosva tombotora semenzatso kuti edika acha anova nahusinyatsobvisa ndevamwe oenda onotsvaga uko zvozobuda zvichiti zvechokwadi vanhu havasi vanhu havasi vake mari yaburitsa tinenge taakuchitarisira mukati medare rino iri kuti the opponent, the opposite side ndo rinofanira kuzoita chi kuita foot of the bill handi papanzwisa kana iyo zvakare zvinenge zvazowanika kuti vana ava havasi veuyu ndevaedhika the reverse is the case. It's okay.